Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Izwi rakamboimba richiti, musamhemhaire, Matura Azere. Pane kumhemhaira nekufamba mativi mana, nekufamba munhu uchitsvaga zambuko, zvinhu zvakasiyana. Kufamba munhu uchitsvaga zambuko rako, uchitsvaga tsananguro, hakuziriko kumhemhaira. Kufamba mativi mana, uchitsvaga kunamata kana kutsvaga tsananguro, kana kutsvaga kuyambutswa, kana kutsvaga mharidzo, hakuziriko kumhemhaira. Saka kumhemhaira nekufamba mativi mana, nekufamba mativi zvakasiyana. Saka mudzimu unoera hauna kukurambidzai kufamba. Mudzimu unoera wakamboimba wakati, vanofamba mativi mana vachimunamata vanogamuchidzwa menduro. Saka pakumhemhaira apa ndo pakanzi musamhemhaire, Matura Azere. Zvichireva kuti munhu anomhemhaira, Matura Azere, munhu anenge achisiya dura rakazara, achinotsvaga dura kwaasingazive kuti ririko here kana kuti hariko. Ndimbopa mufananidzo kuti kumhemhaira kushaya zivo. Ndimbopa mufananidzo waJohani. Johani anga aine tsvimbo yaaifamba nayo, asi tsvimbo iyi manje yakatorwa nevarungu yakaendeswa kuEngland. Vaifunga kuti tsvimbo yaJohani ndoiri kumupa ndoiri kumupa masimba. Saka tsvimbo yaJohani yatorwa. Johani haana kuita sei? Haana kumhemhaira achitsvaga tsvimbo, nekuti iye aiziva kuti simba riri pai? Simba riri paari, simba harisi patsvimbo. Johani haana kuzoenda kumapurisa kana kutsvaga vadare kana kuti vanhu vanganotsvaga tsvimbo iyoyo kuti idzoswe. Tsvimbo yakatorwa akaisiya akaita sei? Akasiya zvakadaro, nekuti anga aine zivo rekuziva kuti simba harisi patsvimbo, simba ndini ndinaro. Saka kumwe kumhemhaira kushaya zivo kuti simba harisi patsvimbo, kana kuti simba harisi pazvinhu zvamunotsvaga muchimhemhaira muchitsvaga. Simba rinenge riri pai? Dzimwe nguva simba rinenge riri pauri. Dzimwe nguva unotsvaga muprofiti, asi simba rekunyatsozvikundisa ukanyatsopfugama wakatsanya wega unogona kutokunda. Saka kumhemhaira kushaya zivo. Musamhemhaire, Matura Azere, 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 musamhemhaire, Matura Azere. Vinini. Saka ndati kumwe kumhemhaira kushaya zivo. Vamwe tinotoda kutotanga taparidzwa. Ndosaka zvakanzi Jorodhani remazuva anoera. Takanyatsoparidzwa chaizvo, takanyatsoziva chinamato. Kumhemhaira kana kushungurudzikana kana kudzungaira kunoita kushoma, nekuti unenge waane zivo. Kumwe kumhemhaira kunokonzereswa nemhepo.
mweya yakaipa chaiyo chaiyo yemusha mako inenge ichikutambudza. Oshaya anokubatsira kana anokusunungura, uchingochema nenhamo imwe chete, uchitadza kukunda. Imwe itori mweya yakaipa inotoda kuteurirwa kana nevaprofiti vane simba. Saka kutsvaga vaprofiti vane simba kuti vakununure ikoko hakusi kumemhaira, asi mhepo manje yekumusha kwako manje ndio inokupa nhamo yekuti unenge uchingobondera kuvaprofiti vasirivo, uchingobondera kune vanhu vachingokufatsanangura vasingakuyambutse. Saka zvinotoda kutsvaga kune dura racho ikoko, zvinotoda kutsvaga chaiye kunongedzwa nemwenje waGabhrieri. Zvimwe zvinotoda mwenje kuti Mwari nditungamirirei, mundiratidza angandibatsire. Vamwe vakamboimba kuti titumirei vamwe vangatibatsire. Baba titumirei vamwe vazotibatsira, titumirei vamwe vazotibatsira. Imeni saka inenge iri nhau yekutsvaga angakubatsire kuti munhu usazoita sei, usazomemhaire. Kumwe kumemhaira kunokonzereswa nenhingi kana nevanhu vanonge uchinamata navo. Vanogona kuona nhamo yako vokusiya wakadaro. Variko vaprofiti vekuti anogona kutongo ane zambuko rako, asi anogona kuita sei, anogona ngokutarisa so oregerera kuyambutsa. Muprofita iyeye manje ndiye anenge atori nezambuko rako, ndiye ane mbiya yako. Saka wakazoenda kwese uku kwako vanenge vasina, nekuti zambuko rake rakabatwa nani? Rakabatwa nemunhu iyeye. Saka vapostori, vaprofiti ngative nerudo. Vanhu ngavapiwa makomborero avo, varegere kumemhaira, nekuti mweya muchena wakati musamemhaire matura azere. Saka iwe muprofiti kana une kiyi yemadura iwewe, sunungura vanhu. Chikumbiro kuti muprofiti kana uchikwanisa kusunungura munhu, sunungura munhu asamemhaire. Naika ndo pane kukomborerwa kwako iwe mupostori, muprofiti. Nevana vako vachakomborerwa nemabasa aunenge wakaita. Mhiri yegungwa kuna Abhurahama. Abhurahama akaita basa raakaita. Basa iroro rakakomborera Isaka, rakakomborera Jakobo, rakakomborera vana vaJakobo. Saka mabasa aMwari aya, mabasa emweya mutsvene vaprofita aya, haakomborere imimi chete, anokomborera zvizukuru nezvizukuru nezvizukuru zvenyu. Nevaunenge wavakira muteuro uyu wamubatsiridza, zvizukuru nezvizukuru zvake zvinoita sei? Zvinotobhenefita pamuteuro waunenge wavaka. Saka tsananguro dzakati vanhu ngavasamemhaire, nekuti matura aita sei? Matura azere. Saka vaprofiti, vapostori ngatinamatei zvakanaka, ngativei nerudo, ngativei nerudo. Kumwe kumemhaira kunokonzerwa newe mupostori pachezvako. Vamwe vapostori vane zvipo. Kuna vane zvipo zvokuparidza, kuna vane zvipo zvousondosi, kuna vane zvipo zvakawanda kumasuwe, kana kutsvaga mvura chaiyo pamasuwe. Wakaona munhu uchiramba kuita basa raMwari, zvinokubarira matambudziko. Pamwe pacho ndiwe usingadi kuita basa. Vamwe vanorota vachiratidzwa asi haatauri zvaanenge aita sei, zvaanenge arota, zvaanenge aratidzwa. Wakasazvitaura zviri izvozvo, zvinobara chii? Zvinobara matambudziko. Unenge wakumemhaira manje uchitsvaga chii? Uchitsvaga zambuko, uchitenderera mumaprofiti, uchiita sei. Asi iwewe manje ndiwe unenge usingaita sei? Usingaite basa. Saka mupostori, ziva basa rako. Munhu wega wega, mupostori wega wega ane basa. Kana kuri kutsvaga huni, tsvaga huni. Kana kuri kushedzera izvezvo, kuti gadzirira izvezvo, itori basa. Kana kuri kubata vanhu musoro, vamwe vanobatwa, isi takabatwa musoro navapostori.
hatina kumbobatwa musoro naJohani, hatina kumbobatwa musoro nengiruzi. Takatobatwa musoro nemunhu akatotigadzika pasi akatidzidzisa, akatibata musoro, takakweshwa mudzimu nemashawe nemunhu, takazodzwa mbiri nemunhu, takaparidzwa nemunhu, takasonerwa magemenzi nemunhu. Saka tichireururawo tichidzidziswa nemunhu. Saka mabasa ese aMwari aya anoitwa nevanhu. Saka iwewo munhu zviziva iwe kuti pangu pandinomira ndepapi. Pakuita basa raMwari ipapo ndo pakusunungurwa kwako. Mwari ambokusiya uchiita basa rake, obva akusiya uchitambudzika, obva akusiya uchitambudzwa nemweya yakaipa. Wakaita basa raMwari, unotoona Mwari anotokumirira chete. Hazviite, Mwari anotokumirira chete, haambokusiya uchitambudzika. Saka kumhemhaira ndimi mega musoda kuita basa raMwari. Saka musamhemhaire Matura Azere. Musamhemhaire Matura Azere, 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 musamhemhaire Matura Azere. Yemeni. Saka mupostori, ziva basa rako, kuti kana uri muparidzi, paridza, ndo pane zambuko rako ipapo. Kana uri muimbiri, imba, ndo pane zambuko rako. Usatombofunga zvese zvekuti ndakaparidza vanondivenga, kana kuti ndakaparidza vanoita nharo, kana kuti ndakasiyana nazvo zvese izvozvo. Iwe ita basa chete uchienda mberi, nokuti ndo pane zambuko rako, ndo pane zambuko revana vako, ndo pane zambuko rezvizukuru zvako. Kana mhiri yegungwa ndozvanga zvakaita kuti zambuko raAbhurahama rakazoita zambuko raIsaka, rakaita zambuko raJakobo, rakaita zambuko re12. Basa rakaitwa nemunhu mumwe chete ndo rakazobara zvipo zvese izvi. Nanhasi vanhu vari kwaAbhurahama vakakomborerwa nenyaya iyoyi. Saka itai basa, munoregera kumhemhaira. Chimwe chinokonzeresa kumhemhaira kunonokerwa. Vamwe vakaprofitwa, vakavimbiswa kana mota, vakavimbiswa kana kuti uchaprofita, panenge yekuvimbiswa kuti uchaprofita iyi. Ndio iri kukonzeresa kuti vamwe vanhu vamhemhaire. Nekuti anenge akuita se, anenge anonokerwa nechiprofita, saka anenge angopinda meso achitsvaga kuti ndiani angandisunungure ndiprofita. Achizoti ndakatsipikirwa mbiya, chichi. Dzimwe dzinotsipikwa zveshuwa, handisi kuti mbiya hadzitsipikwi, dzinotsipikwa. Asi zvimwe zvacho kumhanya mberi, zviri mberi. Zvakamboitika apa panhinga apa pane vanja apa, pakurambwa kwemisi mitatu. Vanga varatidzwa chiratidzo chekuhangwa uko kunga kuine masimba. Saka vakatiza misi mitatu vachienda kupi? Kuhangwa kune masimba. Zvakanzi naManwero, ndakaenda kuhangwa ndichitora masimba ikoko, vakafa ndodzoka ndichimutsa. Saka yanga iri nhau yekuita se, vanga vakumhanyira zvekumberi. Zvazvazonzi naJakobo zvamamhanyira zvazvemberi. Zvakanzi naIsaka, munoendepi nechipo chenyu Isaka ndisati ndabarwa. Yanga iri nhau yekumhanya, yekunonokerwa. Saka ndo pane nhau futi ipapo pakumhemhaira. Vanhu vanononokerwa nekukomborerwa kana kunonokerwa nechivimbiso, vobva vasiya manje zvavanenge vanzi vaite, vobva vamhanya kumberi. Zvinotoda kuteurirwa izvozvo, zvotoda kunamatirwa kuti munhu uita se uvimbe naMwari, utende kuti mwaka waMwari uchakwana. Kana wakwana, zvichaita zvakanaka. Saka kune vakavimbiswa zvavakavimbiswa, pfugamai muchinamata,
kuti chivimbiso changu chapapi. Zvotobvunzwa kuna Mwari izvozvo kuti Mwari makavimbisa zvakati pamuprofita anonzi Mhingi akataura tsananguro dzekuti Mwari chivimbiso changu. Zvinotonamatirwa wotoimba he Baba makavimbisa kare kare. Ye muchatichengeta Baba muchatichengeta ye narini Baba muchatichengeta Baba muchatichengeta narini. Imini unotopfugama nguva dzepfumba mwedziya nguva dzepfumba mwedziya wotopfugama unamata wotaura zvivimbiso zvese zvawakavimbiswa navapostori zvaizvo nevaprofita ozvipfugama uchizvinamatira kuti Mwari tsananguro dzakati makavimbisa. Ndimi here makavimbisa kana kuti wanga uri muedzo? Unotopfugama uchizvinamata uchizvikumbira izvozvo ndokuti usamhemhaire. Chivimbiso chinonditambudza, chivimbiso chinonditambudza, chivimbiso chinonditambudza. Himini. Saka ngatidzidzei kunamata zvakanaka. Kumwe kumhemhaira kunokonzerwa nekusayera. Maoko anenge akasviba, iwe unenge wakasviba mupostori usingadi kureurura. Saka hauzokwanisa kupinda mudura netsvina. Naika saka zvanzi musamhemhaire Matura Azere, asi haukwanisi kupiwa chikafu chemudura maoko akaita sei? Maoko akasviba. Saka vamwe tangai mamborangarira zvivi zvenyu, mupfugama papfumbamwe paya munamata muchikumbira Mwari, muchitaura zvamakatadzira Mwari wenyu, muchinamata papfumbamwe paya. Mwari, ndakatadza zvakati ndiregererei. Mapedza izvozvo muenda pamasuo mureurura. Ndakatadza zvakati muregererwa nengirozi dzenyu. Mumwe anogona kuti akapedza kureurura otoona zvinhu zvake zvakutosununguka. Nenyaya yekuti chi? Maoko anenge akasviba. Saka vapostori Matura Azere takakomborerwa kudhara. Mweya Mutsvene wakatikomborera kare. Matsime nematsime ayakope tinawo. Saka vanhu ndakatomboona vanhu vachikomborerwa nemweya Mutsvene. Zvandinotoona kuti munhu uyu akatopupura kuti zvandakaona nhamo yandakaona, asi nhasi vane dzimba. Mapostori akawanda ndotoziva vane dzimba, asi dzimba dzekuroora. Ndokutaura dzimba yekuvaka imba chaiyo, kuvaka imba kuti uchisvika pamba pemupostori akavaka unoshamisika kuti ndo munhu aitambudzika irowo. Munhu ane dzimba, ane imba, ane mota, ane chii, vamwe vanotokwira ndege. Vapostori. Saka zvaizvo zvokunzi vapostori ndevenhamo zviende zvekunyepa zvaizvo. Vapostori havasi vanhu venhamo. Inyaya idzi dzandikutaura dzokumhemhaira idzi. Imwe inyaya yekushaya zivo, imwe inyaya yemhepo, imwe inyaya yegodo, imwe ndiwe usingadi kuita basa remweya, imwe inyaya yekumhanyira kumberi, imwe inyaya yekusareurura. Makanyatsopagona apa vapostori apa, munokomborerwa imi. Muchinyatsoparidzana chokwadi chaicho, chokwadi chakauya naJohani, muchinyatsotaurirana chokwadi, muchinyatsotedzera zvinodiwa, hambomhemhaire imi. Hazviti hamumhemherere imi. Makanyatsonamata zvakanaka. Vanhu vanonamata imi, vanhu kunyika vanonyatsoona kuti vapostori vakakomborerwa. Zvezvi kusekwa zvezvi kunzi vapostori vanonyadzisa zvezvi. Mune musati makomborerwa imi. Ngatikomborerei Baba tigone kunamata. Tikomborerei Baba tigone kunamata. Tikomborerei Baba tigone kunamata. Tikomborerei Baba tigone kunamata. Tikomborerei Baba
tigone kunamata, tigomborei Baba, tigone kunamata. Imini ndatenda postori ya Mwari. Ndiyabonga.